ndoti mutibatsire nhau iri mumusha medu muno. Baba namai vamunoona vakabereka vana vakawanda. Vana vapera kufa zvitine mukoma. Akashaya anga ari ku-UK aishanda aitibatsira. Akafa zvisina tsarukano. Saka takarwadziwa muchiona vana vazukuru vese vasara ava. Mwanakomana asara nderiri ritori benzi haana chaanoita. Saka tatambura sekuru tafamba mumaprofita nevamwe vachitinyepera. Asi takanzwa mbiri yenyu kuti munozvigona toda kuti mutibatsire sekuru. Zvakanaka vazukuru vangu. Zvakanaka mazwi ndeanzwa vazukuru vangu. Zvinoda kufamba kwese kwanga muri kuita vazukuru apa. Asi chandishupa chii pakufamba kwangu muchiita vazukuru apa panhau yemukati memusha wenyu. Muri kubanzwa. Manga muchifamba asi baba uyu haasi kutaurira zvaakabata paupenyu wake. Paupenyu wake. Kwese kufamba kwangu kuita vazukuru nekutambudzika ndau yepano kuzokubatsirai handiti. Iwe murume iwe. Une zvaukabata sei usiri kutaurira mhuri yako pane zvaukabata iwe. Ndida kuti zuva ranhasi ubudise mushonga wako pana kurubanzwa. Kurubanzwa ere muzukuru iwe. Ndida kuti ubudise zvinhu zvipi? Ndiri kuzoona kuti watambudza vana pamusoro peupenyu urubanzwa. Zvakanaka zvaari kuita here baba uyu? Asi mairamba kababa zvakanaka zvaakakuitai murume uyu? Chititambudza baba. Hakuna kutamba nedare rangu urubanzwa. Baba mazviona ka. Ndida kuti zuva ranhasi kuti zvinhu zvangu zvibude pano urubanzwa. Zvakanaka. Zvino vazukuru vangu handina mazwi akawanda nemi. Ini mudere mangu sekuru Shumba ndoti akabata zvakaipa anobuda wega. Murubanzwa. Une bheki rako inaro pane iwe. Une tirangiro randiri kuona riri mubhedhurumu mako iro. Rinogara zvikara uri kuriziva here iwe? Ndida kuti utore zvinhu zvako uzoenda pamberi pangu papi? Pano. Imi vana imi. Budei nase kuti munotora bheki rako muende kuno. Sumukai mese ipapo. Sumukai nokasira. Mazviona kababa venyu. Sumukai nomuende nawo. Ende munotora zvinhu sumukai muende baba. Ende munene bheki rino kurumbidza. Vachitishungurudza baba. Haikuda kutamba nedare rangu kurubanzwa mazukuru. Ndida kusiya zvinhu zvamira nemvira yakanaka. Toda kusunungurwa vasikana varoorwa. Ngatoke tora bheki rako. Baba makadaro chokwadi. Ini sekuru Shumba ndosene kugasira nawe ifambe nemvira yakanaka. Ndida kuti zvipere zuva ranhasi. Ndida kuti zvipere zuva ranhasi. Bheki rangu riri. Seguro ya. Waudhomoka kamdala. Waudhomoka ka. Sumuzetishangereka mudhara tiendeka. Makutya masinde enyu ere mudhara. Makutya ere. Koma bvuma seko kwesimuzeka racho tirangire kutaurwa. Aiwa sumuze zvemabvuma mudhara. Sumuze zvemabvuma. Handizvo ndezvenyu ere. Inga muri kuziza zvinhu zvenyu. Muda kubatisa vana zvinhu zvisiri here. Muda kukwatisa vana here. Musakubatisa vana batai mega. Hanziwe nacho nasekuru vati mutrangi. Hanziwe netrangi racho. Ndira buti timbisa kanja. Andi. Wautya masina ako here mudhara. Takura ngwandara ako iri riende. Takura ngwandara ako mudhara. Wakubvunza aniko mudhara kuti ndiro riri.
begi lako sei ndo begi lako iroro. Wade kuramba begi lako sei. Sei begi nyumba sapa. Vura. Vrembe ka sino bada begi ripi. Maswani na basukura. Turaskara zako dolo. Turaskara zako boga isa dolo. Turaskara zako. Turaskara zako boga slukar. Mira John. Tura mugaywe. Tura mugaywe. Tura mugay. Iyo mugaywe ni baba be. Tura mugaywe. Oswala mugaywe. Iyo mugaywe bana mugaywe. Kurumita bana mugaywe gani. Bana mugaywe. Gani bana mugaywe. Bana wadaro. Mugati zero. Nakadwa kudi mushabilo. Nakadwa kudi mugati mabishaga nyimulo. Wala bazile zero. Wala bazile zero. Baba maisiranga. Zaganaka. Kana kitu chako? Isa kitu chako? Ya, kana bo. Sungap. Sungap. Zaganaka. Bravo, Lord. Zaganaka.
pasi muzukuru iwe. Zvakanaka. Ndichakubatsirai vazukuru vangu zvifambe nenzira yakanaka. Uye akafa haana kuzorora, muri kubanzwa? Muri kuti makamuviga asi haana zororo. Baba avairamba vachimutera kumakuva kupi? Muri kubanzwa? Ndo vakamutera pamusoro pegodo renhau yemari, muri kubanzwa? Vachiti amai ava ndivo vakutumirwa mari, muri kubanzwa? Zvino ndichakubatsirai vazukuru vangu, naivo vari mhiri ndichavarwira, muri kubanzwa? Nekuti ndiri kuona mune dzimwe hama dzasara mhiri asi tichadzibatsira, muri kubanzwa? Zvakanaka vazukuru vangu, ndo matare ndo mazwa, handitika? Zvakanaka. Ndatenda. Zvakanaka muzukuru, zvakwana muzukuru.